mhepo dzimwe dzinotadzisa kuti vanasikana varoorwe. Vamwe vane mhepo idzodzo dzandanga ndichangobva mukutaura dzezvikwambo. Kana mwanasikana akanga aine mhepo yechikwambo, anenge akatopuhwa murume kutonzi uyu ndiye achave murume wako. Kana vanakomanawo zviriko, anenge akapuwa kunzi uyu ndiye mukadzi wako. Saka dzimwe dzenyaya dzinozonobata pambereko. Saka munhu kuri kuti akauya mudare, akauya mudare rangu inini, ndinotanga kune mhepo dzinoitika pauchiko. Pauchiko hapauchikwe munhu mumwe chete, panouchikwa mukadzi nemurume, nekuti mukadzi anogona kunge aine mhepo yechikwambo inenge ndiyo inozo inenge ichisiya mahunye pese paanoita bonde nechikwambo, anenge achisiyiwa hunye. Hunye huye hunozopedzisira hwaita tunyama tunonzi masara. Asiwo vanakomana futi vane mhepo inonzi nhatere inobata chiberi, inobata muwestun, mandinzwa, yekuti musana wake unenge usina kusimba. Ndosaka ndinoinzwa ana asekuru vekudhara vaiti vana ngavauye kuzvivara, vaive nemishonga yavaipa vana vhuka vhuka, vachidya vachidya, vachisimba musana, vachisimba musana, vachisimba vana migondorosi vachidya. Zvino vana vechizvino zvino vamwe vanenge vakakura vasina kudya mitombo iyoyo, saka misana unenge wakabatwa nenhendere iyoyo, saka unenge uchiburitsa mbeu nhete dzekuti hadzigoni. Nyange dai ukaucheka mwanasikana ano haagoni kuita mimba, nyange dai akaita kuchipatara anonzi haugoni kuzozvara futi, nekuti havana vaona kuti murume wacho ari kuitisa mwana haana mbeu dzakasimba. Saka isusu tinouchika murume nemukadzi. Zvarevei? Mukadzi kana auya tinotanga tabvisa mhepo, kana iri kumurume tobvisawo mhepo. Dzimwe chinotadzisa futi kunge munhu asingabereke, anogona kunge iri mbereka iyaya inotaura kuti inini handidi. Imwe yacho chiredzwa. Chiredzwa chiberekese mwana, nekuti kunenge kuine mombe dzanambuya dzechiredzwa dzisina kuripwa. Saka unozoona paunoburitsa mhepo dzoti inini hana, ndakangorera vana ava, handina chandakawana. Saka ini munhu akauya mudare mangu achida mbereko, ndoti aiwa, iwe hona makwata hausati, asi imbotsvaga fuko. Ouya nefuko, ndorikumbirira kumhepo yambuya yake, ndoti aiwa kamwana haana kuramba, asi haana, chimborega kuti agare mukati memba kuti agozokwanisa kukupa. Kana takumbirira, unopa hama dzekwana mbuya ake, achidzoka tichitanga kushandisa mishonga, utoona mwana ane matwins. Mwana, ndine vana vakawandisa, vazukuru hobho. Vamwe vanouya pazuva, pasvondo panogona kuzvarwa vatatu vatatu. Wandakapedzisira kuuchika anga aine 52 years, ezvino ane mwana ane gore nemakore 2. Asi iye dambudziko rake ranga risiri rekuti ane mhepo, asi ndechekuti chibereko chake ndo changa chakafuratira. Saka kufuratira kwechibereko kwanga kwakarevei? Kwanga kwakareva kuti aive nemhepo yemukati memusha yechikwambo yaimuita mudzimai. Saka zvaaitwa mudzimai ndezvekuti pese paaisangana nemurume, mbeu dzanga dzisingaende mberi, dzichidonha, dzichiyerera, dzichidonha, dzichiyerera, dzichidonha, kusvikira akauya taakutanga kuchiuchika. Kuuchika inini mudare ndinoita seiko? Ndinotanga kupa mishonga yekugeza chibereko chichidzokera panzvimbo. Kana chibereko chachena, toita imwe yaunodya uchidya yekuumba panogara mazai. After 3 months watabva pamazai, waakuchiuya takukupa yekusimbisa mazai ayaya. Tapa 6 7 months futi ndopaunouya patinosimbisa. 89 takukupa mishonga yemasuo yekuti unozvara zvakanaka. Wakunozvara zvakanaka, tekupa wekuti unoita 5 hours wauya nemuzukuru. Tochigadzira zvedu nhova kuti mwana awane mafambiro. Ndo mafambiro atinoita. Asi chikonzero chekuti vanhu vasabereke izvozvo zvokuti mombe ichiredzwa, kana kuti mwanakomana ane mhepo yakasunga muchiuno, kana kuti mwanasikana ane mhepo yevarume veusiku ava, maspiritual husband, inogona kutoshayisa mbereko, zvokuti ungatenderera, ugotenderera, ugopedzisira wati inini handichazvida, asi munhu achinzi anofanira kuita mwana panyika. Saka isi tinoti huyai tiuchike, huyai muite vana venyu, huyai muzvare, nekuti iroro jeko rerudzi rwakadaro rinonzi jeko rerukono. Isi toti riri jeko regono. Jeko regono rinenge riri jeko nekuti paunenge pa uchirota unenge uchisangana nemunhu wechirume uchisiyiwa hunye. Saka hunye huya hwaunosiiwa nahwo ndiwo hunye hunozokonzeresa kuti kana wakuenda kunguva dzako unoita ropa rakaomarara riri dema rinenge richibuda racho rinoita kunge macloth richibuda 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 ndokurwadza kwarinenge richiita nekuti rinenge raita kunge rasungana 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 saka isusu paunouya iyo mishonga yejeko tinayo wakanwa ukaona ukanwa nekuti jeko iroro patinoziva kuti imweya wechikwambo ndiwei nekuti jeko remhando iyoyo unotoita svondo kana svondo mbiri iye munhukadzi akasikwa nanyadenga achinzi anoita mazuva matatu mana saka unenge wakutonwiwa ropa nezvikwambo zviya zviya iwe uchiti ndiri kumwedzi uchiti nguva dzako asi uchinwiwa ropa saka isi tinoti huyai kana mauya tokupai mishonga iyoyo yekuti unoganhura mazuva ako uchiganhura richipera uchiganhura unozongoona wakuenda matatu dzimwe nguva wakutoendawo mairi kana tozouchika aiwa izvozvo zvinenge zvisisanetsi nekuti mweya wejeko uya uya unenge wapera asi rinokonzereswa nehunye hunosiiwa nemaspiritual husbands e, inini munhu akabirwa zvandinoita handidi chinhu chekuti unoti aiwa inini ndazenge ndakadi inini unouya kana wauya ndine mushonga wandiinawo wekuti ndinotuma wandinotora pasi pemvura saka mushonga iwoyo ndowandinongoti isa marasha ako wotora munhenga wehanga munhu iyeye anenge akubira paunongopisira mushonga iwoyo anotanga kuti guwi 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 achiita mavara mavara akaita matatu mazuva akaita mana mazuva mavara aya anenge achingo achingowanda zvekuti nyika inopedzisira yekukuona vanhu vanongopedzisira vakukuona kusvikira wauya nazvo saka pakubirwa ndinoti aiwa Huyai vabirwa tiite basa mbavha dzipere nekuti mbavha hadzitye mutemo hadzitye mapurisa nyangwe dai ikarohwa sei haitaure kuti ndaisa pai inosvika pakufa yakangoviga chete asi ukaiitira zvekuti aiwa inoita hanga aiwa masikati machena chinhu chinenge chatouya ndine vazhinji vakadzoserwa mota dzavo mombe dzavo o mabhero avo mafoni zvavo Saka nhau iripo ndeyekuti zvinongoda chete kuti kana wabirwa usazoite kana mwedzi kana gore nekuti patinoita gore tinenge tida kuti tirikavhe zvinhu zviya. Zvino iwe ukabirwa ukamboita gore munhu uya anenge achitengesa zvinhu zviya kana kuti achidya zvinhu zviya asi ukakurumidza aiwa zvinhu zvako unozviwana ukabirwa sanhasi kana sezuva iroro kana seremangwana kana serekuswera mangwana pamazuva matatu chinonzi kubirwa chinhu chaunoda ingaa foni asi yabirwa murombo yanga ine conduct rake rebasa kubirwa kubirwa nekuti kana munhu wese achingonzi abirwa kubirwa kutorerwa chinhu chaunoda nemumwe munhu achitora achinochishandisa zvausingadiwe saka toti kubirwa kubirwa whether wabirwa foni kunyange wabirwa foni kana kuti wabirwa mumba kana kuti wabirwa mota yako kana kuti wabirwa mavhiri ako kana kuti wabirwa mombe kubirwa kubirwa kuti mumwe anobirwa ka mumaofisi paanoshandira obirwa pamusorosoro obirwa mishini yebasa iyi ndopaangaende here kunotora hwindo repabasa kwete unouya iwewe ndiwabirwa iwe wabirwa ndiwe uchaudza kuti endai munotora zvinhu zvangu ndiwe wabirwa ndiwe unotaurira kuti aiwa munhu andibira ngaaite hanga hanga inongoita ka kune munhu aibira kana usina kubirwa haiuite hanga nyaya inozongoitika nekuti tine mushonga watinotuma zvinhu unogona kuzozvishaya zvako nekuti nguva inenge yaita sei yareba asi munhu unotomuziva munhu anotouya achitaura kuti ndini nhingi sori zvenyu ndakange ndatumwa ndakazongotora ndikazongodai ndikazongodai nekuti tataurira tichirenda kuna akaba whether wakaba gore rino kana gore rakapera asi munhu unotomuziva sevamwe vazukuru vakauya mudare rangu vakange vabirwa mabhero avo ese saka vaitoti uyu munhu uyu ndiye atibira iye akauya akati ini chandinoda kuchenurwa handina chandatorera munhu ndobva auya ndikati aiwa iwewe chienda unopisa zvinhu zvako munhu wako kana wamuona ndiwe uchaziva zvauchaita sei zvauchaita naye Ndakange ndatomupa nekuti inini pandinokupa mushonga yedu ndinobva ndakupa kuti ukamuwana unobva wamupa onwoche ato zvaachanzwi zvaanga achinzwa. Saka iye ndakange ndatomupa adzoswa akangoita mazuva matatu ndobva adzoka akati mbuya ndadzoka nemushonga wenyu nekuti mbavha yangu ndakaiwana asi ndakainzwira tsitsi izvo zvaa zvako zvekunzwa tsitsi. Ini handitomboite zvekuti ufe ndinoita zvekungoti upfidze kuti ukwanise kudzosa nekuti ukafa hatina chatinowanaka isu tiri kuda kuti chinhu chidzoke tiri kuda marecovery kuti chinhu chedu chidzoke saka ukafa zvarovaka hatina chatawana kana kuti ukasungwa hatina chatawana saka isusu tongoita maminimini ekuti udzose chete ungoona zvako wega unenge uchingozviona wega mumaziso ako iwe ah, unodzosa unodzosa haa vakawanda vamwe vanotobirwa nemombe chaidzo vanodzosa nyaya yepakubvisa zvikwambo apa eh, hapanetse kana wakatumwa uchizviziva kuti zvinobviswa sei izvozvo nhau iyoyo isusu takaidzidzira sei ndakaidzidzira kumvura kuti inobviswa sei saka nhau inoitika sekutsanangura kwandamboita kuti kana munhu aine chikwambo chinombonzi chikwambo chiiko chinombonzi chikwambo chinhu here chiiko chikwambo chinhu chinotonotorwa nemunhu ouya nacho otonzi washinga here kuti hongu washinga here kuti hongu otonopuhwa otonogadzirira pakanaka pachinofanira kugara mandinzwa zvamunonzwa zvichinzi aiwa ndakazongopuhwa ndaakamuti kakazongochinja kamuti kutongonyepa nekuti mbanda yemwari haichinje kuita chikwambo asi munhu anotonopuhwa chinhu chaanotonge ainacho chekuti anotonochengeta remumwe musikana akatondinga mudare akati ah, eh, muchembere inini ndine eh, zvinhu zvangu zvandiri kuda kubvisirwa ndakaisirwa nyoka naamwene vangu saka inini nyoka iyi handichaide asi aiye ainyepa ini ndazogara mudare ndokubva ndapinda matare zvikanzi kwete chinhu ichi akazono akatonochitora ega kumozambique achida upfumi adaro akati ambuya handei ndikati zvenyoka chete kana iri yekuisirwa iyoyo hainetsi nekuti mhepo kainenge yakangoiswa tichibva taenda kumba kwake tasvika kumba kwake ndopandakatoona ndikanzi aiwa nemachembere ari pandiri zvikanzi kwete mwana anyepa chinhu chakatoiswa imba pane imba yacho pamba pano pane imba yacho achinotogara nemubhedha nezvese takagara ipapo ndobva tapuhwa zvikanzi imbonwai ndikati ndoda mvura inodziya tapuhwa mvura inodziya tiri mukunwa ndobva ndanzwa zvikanzi chakuuya nguva yacho yakwana imba ndati ndipe bute muzukuru imba ndamwaya kuseri kwesofa rake ndichibva ndamwaya kuseri kwesofa rake ndamwaya kuseri kwesofa rake takagara kudaro ndakambwa mukwemba wenyoka shato inosvika ndingangoti kwemasendimiters anosvika 152 ndobva yatanga kurutsa mari kuseri kwesofa ichirutsa mumaziso himba ndamubvunza ndikati ko muzukuru sei usina kunditaurira zvikanzi ambuya ndakanotorawo neshamwari tikaenda tikanopinda mumvura mataipuhwa tikaita two weeks tiri mumvura kuti tizopuhwa ndikapuhwa kari kanyoka kadiki diki ndikauya nako saka kune vanhu vari kutonotora mbanda haiite chikwambo haiite chikwambo haiite chikwambo nekuti mishonga inotodzirizirwa ona musika vanhu asi vanhu vanonotora zvinhu izvozvo mozambique ana ghana kunze kwenyika ndokune mishonga yetype iyo mazezora haana type iyo ndo vanonotora saka vamwe vainotora riri divisi rekurima dzainzi sandawana vamwe vainotora dziri nyengerezi dziri dzekurimisa munda kana kuti dzekuti musha usapingwe havana kuziva kuti zvine makanganiso remangwana repwere saka ndosaka rimuchiona kuti tichiramba kuti chikwambo chinhu chinenge chakatopuhwa muko nemurayiro saka pachinopuhwa chachinouya mukati memusha chinobva chanzi vanasikana vemuno ndo madzimai ako kana kuti vanakomana vemuno ndo varume vako saka hakuna mwana anoita chakanaka unozoona mhuri iyoyo vana vanoita dzimba hadzimiri vanakomana kupinda mabasa amiri kudoita chakanaka hachibatike kudofambawo pane vamwe haonekwe semunhu nekuti kune mhepo yaanofamba nayo saka ndopaanozoti kana apinda mudare redu ndipo patinoibvisa inotaura imwe inotaura ndakauya 1976 imwe inotaura ndakauya 1975 tobvisa wozoona kuti mudzimu watobuda. Kana wabuda kuti ndanga ndakatsipikwa nekuti pakazouya, nekuti chandinoziva ndechekuti chikwambo hachimire pane mudzimu. Saka mhepo inotangwa kuvhara mudzimu wemumusha, mopinda chikwambo. Saka kana chikwambo chavo ndo chaakushanda mabasa aifanira kuitwa nemudzimu yekuchengeta, yekupa vana mabasa, ekuroodza vana. Saka ndo panopinda mhepo yechikwambo ipapo. Aiwa, munhu wekuziva chaiwe hama, chikwambo hachitorwe nekuti chikwambo chinokupirirwa dzinza. Chikwambo chinotokumbirirwa dzinza rako, chokumbirirwa midzimu yako. Ndosaka ndichichivhara chipo chevana. Ndopamunozoona kuti mumwe mwana anenge aine dzimu riri paari, asi zvaaine dzimu riri paari haaite chinobatika, asi paari kufamba akapinda mumatare onzi, muziwe mwanangu, une mota dzakanaka, ndaona une mari dzakawanda, asi panyama haana chinobatika chaainacho. Ozoti ko ndine kungonzi ndine dzimu, ndine chaipo chakanaka, ndine mari, inini handina chandati ndaona. Muchadenga kana kuti mumweya kana kuti mumhepo, humari hwake, hupfumi hwake hunenge huripo, asi nekuda kwekuti makapinda chikwambo chakanovhara tarenda revana kana kuti chakanovhara zvipo zvevana, unofamba uri rombe. Saka ndopavanouya mumatare tobvisa mhepo iya. Kana yabvisa mhepo iya, wotozoona aizvi mwana uya zvaaine mudzimu wemumusha, mwana uya zvaaine mudzimu wemumusha. Vamwe tinobva tatosumuka sesu ana mbuya, toenda mukati memusha naye kuti nyika vazvione, kuti vazive zviri pamwana. Tobika kadoro, totendaka, mazviita kana shumba, mazviita kana soko, tazviona. Zvoreva kuti dzinza iroro rakutosunungurwa, hamuchanetsekana nekuenda kuna sahwira, nekuti mukati mukange mwana muka mwana mumwe, dzinza nedzinza rakapuhwa mwana ane chipo, dzinza nedzinza rine mwana ane chipo. Saka zvariine mwana ane chipo, hamuchanetsekana nekuenda kumadzisahwira, makungoendaka atete, tiitirei zvakadai mukoma, honaika mwana arwara ari mhiri kwemakungwa, honaika foni yasvika mwana ari mhiri Joni. Sekuru vaya ndo vanongotora mvura voti ngaabude panze ikoko. Mazuva ano kune nhingiri, kune mbozha runhare, buda panze ka, tora nhingiri, tsoka dzako, tora mumvuri wako, kuzvikushe, tora sauti, wotora bute, wotora mwana, aiwaka kuno ndaaraiti. Ha, zvakangonditanga nezuro asi ndaaraiti. Ndo zvinonzi mudzimu wemumusha. Zvino kana wakatsipikwa, munenge muchingonzi mune zvipo, zvipo zviya hapana chabute, hapana. Zvino inini kwasoko hakuna anonzi ane chipo akasaita chipo chakana. Ukanzi unoita mota ita, ukanzi makambani ita, ukanzi musha ita, ukanzi mombe ita, nekuti chipo chinouya seromba, achitengwa. Asi vanozonoromba ava ndo vaakuda kubira vamwe zvipo, sezvambo sezvandambotaura mumashure kuti aiwa, iwo madzisahwira futi zvavanozoita panonzi munhu abirwa chipo. Chipo kana chagadzwa paropa hachibiwe, asi chipo chete chinogona kubiwa kana iwe wacho usati waakuziva kuti ndine. Nekuti kana uine chipo unotonoudzwa kuti aiwa, sahwira uyu ndiye anopedza dambudziko rako. Saka anozonokubira sei waudzwa? Unotogara watoziya. Pamwe pacho unorara warota hope, pamwe pacho unopuhwa iri mifananidzo yatinoti pachingezi mavision. Saka unotosara watopuhwa munhu wauri kuendera, wototi aiwa, patapinda mudare ndimi vandanga ndichipuhwa imimi, nezvamanga muri ndimi. Saka unogozobirwa sei? Asi kuti kuona uchibirwa kana kuti uchikanganisirwa zvinhu zvako, waenda dhunge tunge, kungoenda usina kuziva kuti ndoendepi. Uye zvakaita sasahwira, inini ndikaziva kuti ndine chipo chiri pandiri chinondiudza sahwira uyo anofanira kukubatsira, sahwira uyo akachena, handina pandingazombobirwe nesahwira, nekuti chinenge chatondiudza kuti chitumbure chikomo chigokutumbura. Kana zvichinzi stroke, munhu aita stroke, stroke tinoti kurohwa nezvivanda. Stroke kurohwa nei? Nezvivanda. Manidzwa chinombonzi stroke chii? Sekutaura kwandaita mumashure, BP yagara iri muropa. Ko chazonyanyorovesa kuti iite stroke chii? Zvichireva kuti vanhu vaya vane zvikwambo vanoenda vonotaurira chikwambo chiya kuti ndaakuda ropa, ndaakuda chii. Saka wakangogara unoita kunge watungwa. Vano kana nyanga ichiuya inotunga nechepamwoyo apa, kana Kana ichinge yatunga unopindwa nechando saidhi rese. Kana uchinge wapinzwa nesaidhi rese kunodai unenge usisanzwe nyama yako, ndo inonzi pachingezi stroke. Asi chakonzera kudaro nekuda kwekuti watumirwa chinhu chasikorova mwoyo, ndosaka neuchirova. Saka pachinorova nekuti charova zvine simba, chakanganisa mwoyo, chakanganisa mapapu, chakanganisa zvese zvinobata musoro. Kana zvabata musoro ndo mune tsinga dzemaziso, kureva kuti kana ukazorohwa nestroke zvakasimba, ukazogaragara unopedzisira usanyatsoone zvakasimba. Saka izvozvo zvinopera nekuti tati stroke chikwambo, kureva kuti chikwambo kana tichichipedza stroke tinongoipedza, haina haina stroke. Isusu tinoita mishonga yekuti unonwa, toita yekupfungaidzira, toita yekukwiza, totofamba. Unozoona aya dhana dhana dhana, mangwanazve dhana dhana dhana, imwe unotosvika wototi aiwa pinda, wotoona watopora. Haufaniri kungomuka wonoritenga wodzoka worifuka. Kwete. Unofanira kuenda naro Ndinotenda. nemasahwira. Ehe, kana uri ichinge rasvika pana sahwira, sahwira ndiye anoritendaka. Jira rinokumbirwa, aiwa kaimana soko mafukidzwa nemwana. Kufukidzwa kwejira, jira rinombodirweiko panyama yemunhu? Jira rinongonzi here mufuko? Jira rinongotengwa here semucheka inotengwa? Zvikanzi kwete, isusu kumatare tinoti jira mufuko wokubvisa kunyadziswa. Kana wakafuka hauonekwe. Saka jira kubviswa kunyadziswa, jira kufukidzwa urege kunanikwa pachena. Saka kana uchinge wauya nejira iroro, zvareva kuti jira iroro ka roku kunonzi kukumikidzwa nemasahwira. Saka vakakumikidza, aiwa kamwana akushongai, murege kunyadziswa. Kana shuwa mwana kana upinda mumasango unovhimoka zvinobatika, wega unonzwa rinokuti wotanga kutsva, rinopisa ragara kaparopa pamuridzwa. Zvareva kuti kana wakuzofamba naro hauna kwaucharisiya. Jira harisiwe pana sahwira, jira harisiwe panapa. Ndanzwa tsanangudzo, jira pauri ndo pariri. Ndosaka ndambotaura mumashure kuti jira rinofanira kuzivikanwa nehama kuti aiwaka zvabuda mwana wedu izvi ndo machira ekufuka kwacho. Saka ukazozviita, ivo vanozviti vazukuru taakuzviitira tega, ko ukafa hama dzinozotii nemachira aunenge wangotenga muchingezi wega? Zvinoda kukumikidzwa, zvozikanwa, zvozikanwa neukama, zvobhenefita dzinza kana kuti zvobatsira dzinza. Seni ndikarwarirwa nehanzvadzi yangu, muromo umwe chete, tete ndaita zvakadai. Ndikarwarirwa nenharaunda, mbuya taitirwa zvakadai. Ndikarwarirwa nenyika, taitirwa zvakadai. Ndo zvinonzi chipo chinobatsira nharaunda, chinobatsira nyika, chinobatsira dzinza, chinobatsira munhu wese. Hasisi chipo chako wega, chipo chinotobatsira munhu wese. Chikwambo chinogona kutokutengesa futi jira. Chikwambo nekuti chikwambo zvachinoita chinogona kukutengesa jira, nekuti chikwambo chinototaurawo, nekuti chinoita kunge mudzimu, chinototaurawo chinhu, chinototaurawo nekuti chinofamba newe chichitonzwa, chinototaurawo zvekuti kana usina kuziva unogona kutoprofitwa nechikwambo uchiti mudzimu, icho chiri chikwambo. But chichirova here nemo nemo patibatsira? Unozongoona nemaitiro kuti chine mumwe muranzvo wazvo, nekuti hatizoziye zvakanyatsoitika mukati memusha chaizvo chaizvo. Ndopaunozoona kuti aiwaka matauriro aya. Zvandakamboita kune rimwe bako, ndasvika kune rimwe bako ndine vazukuru vangu vaikumbirira matare emhondoro dzeumambo hwemumusha mavo. Maida mapako kuti tiende mupako. Ndakasvika pabako iko ndikaona pakazara vanhu, vakanga vakazara, vakazara. Ndasvika ndikati aiwa, zvikanzi tinotoda kusuma kuti tipinde mugomo. Ndapinda, ndagara, ndatarisa ndione zvikwambo zvakavabereka zvese, vari kutoitsa bute vachitosvuta, vachitosvuta. Ndobva ndasvika ndikati no, hatigone kukwira gomo kuti tinogadza umambo nemuzukuru acheneswe akagarirwa nezvikwambo, kwete.